Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Sezvomati mimuri ungwe makambosikawo mukati mematare makambotsiko here mukati mematare kungave kana kumapostori mumatare chimbizai kudaira nemapostori chimbizai kudaira vakoma hatidi kuti munhu titenderere tichidaiba ngatiti ikoko nyaya dzedu dzichimbize kupera hapana kumbotenderera ba ngatingoti gwagwa ini ndinoyera shumba mamusati mazviziva handina nguva yekuswera kuti tinyenyeredzane kana kuti tipedze nguva nezvinhu zvisina matoko ungwe ndakaona mhuri dzakura zuru wawirira mukati mematare ndokukwendera narobhati pano ini ndikati mhere dzapinda mukati mematare hadzirege kutumbura mukutumbura mai nemwana ndopandakaringidza kuti musha uyu une zvipini zvakawanda zvisina kujeka kana kuti zvisingabudirane pachena ndariona rakadaro ndakabva ndati imi maita muroora musha chindamudedza vazive mwana wawirire vauye kumatare tozorinzwa tiri pamwe wachezeza zvinondida kutaurira umwe mukati mezinza repako hakuna mwana anobata chakanaka mukati memanja mwana wese ada kuedza kuita chakanaka mukati meupenyu ada kugadzira chiraramo chake mukati meupenyu chese chinodini nyange ada kumisa musha unokuti aitewo ching'aya chifanano mukati memusha haakwanisi nyange mukawimbiswa nevanhu chinhu chakanaka mukati meupenyu kuti chizadzisika hachizadzisi vanhu mukati mezinza vanoparara zvisinganzwisisiki mukati mekurarama asi hakuna anosimudza musoro kufambira gate kuti chinyi chaparadza vapenyu zvinoramba zvakadini zvakangodaro hakuna chinozonge chiri papa tichitaura kuti ichi chakanga chakazomira chakadai chikazoita musoro apo ndochokuti ramakumba apa vamwe vacho havari kutekerera sematekerero amaita asi vachiziva zvavo tikabuti kwemira kari kumusana nokubanzana ndiri kure ongwe mumatare waifamba mwanana kukudeedza kwandaita pano ndati ndikupe maviri matatu handina mazhinji newe mumatare waidini waifamba uchitega ndigadzirise mhuri dzekwana asi pane mwaka wakambotanga kufamba usati wagadzisa mhuri dziri dzisati dzakusangana nematambudziko uchifambira kuti pada ndingashandiriwo mhuri yangu manake pada ndingabudiriwo randinobata mukati meupenyu ndobva wanopiwa nerisiriro mwanangu unondiwana ndorevai ndiro shoko randakakutaurira ini zonji ndinoda kudeedza kumunye ndimupangire nhasi handiri kureva zuva ranhasi ina handidedze munhu pamatare wandisiri kuda ndinodeedza munhu andodii buda muno ndadedza baba wakandimaona kuti kamwana kadii asi ndakamuona kuti matare ari pari ndimuturire wose mwana iwewe wauya wega mumatare senyini zera iro kuimbidza unotaura baba wako wasvike papi pamatare wasvika pano ngeripira waramba handizvo zvajeka izvi taakuchitanga kuchitironge toita sei kuti mhuri dzirarame zvakanaka zvinodakadza zvinonamisa ichienda mberi ndichiri zvangu pana hombe uchifamba kunotsvaga rubatsiro chero ukafamba kunotsvaga mishonga iraki iyo zvimwiri vako vese vakatemerwa nyora nondivandikureva yaakatemerwa nyora ita hongu kwete nekuti ndinozivhura ipapa matemerwa achakaitwa wanzina sekuru ndokutaurira kuti zvakadii
hai kana usosoka mwetu saka ndakamuumbisa nemazino iva vana uiva avana kuti kwese kutemerwa nyora mwanangu une nyora dzavakatemerwa uchirapwa urikuzvanzwa une nyora dzavakatemerwa usiku uvete pakati pemusana pako apa unoita ngo unovaviva kana unonanairwa uchinzwa mapfudzi ako ese kurembaya nanhasi nechipfuwa uri murwere ukunzwa umwe uri murwere uri kupera zvishoma neminyendo yese iyi hausi munhu mupenyu kuti ndingatarisira kuti uri munhu mupenyu uri murwere urwere uhu hauna kutanga newenhasi waita mutsara womukati medzinza kutanga kune madzibamba akakubereka zvaingova mutoshekera ndinhasi madzibambo enyu mamwe ekare aive nemabatsiro avaidini vakadosendeka zvinhu mukati memusha yavo kusvikira nhasi zviri kuramba zvichitevedzana mukati memusha unupa wamwe kana mune nzeve dzinoteerera mazuva andiri kureva nezvavo handidi kupanga ndichiti dzobo sehuku inozoba bota ngatichekeseranei tione kuti tinopona sei pagwara redu nekuti zviri pano kutsvaga gwara nekuti toenda nepi tobuda nepapi munhu dzazarigwa mukanwa mavharwa hazvafemi iwe kurwara kunoita vana vako pamwe chete newe zvimwe mazvekuda mavanga enyora nemaoko zvimwe kuitwa nevapenyu ndichakutsanangurira kuti vapenyu ndivanani tatirega ndipotanga newe sezvo uri une ndebvumo unoweka isu dzedu takasiya ivava vogere navo parutiva handiti vanonzi vakarumba chiya ava ndiri kuvachendwa ini kwanabva ari kuzivi vanonogara ridiha asi kana akachena akasviba ini ndichasvibisa vanhu ndozvandinoita inini ndinosvibisa vanhu ndinochenesa vanhu handinange munhu asina inacho mukati memajeba une chambwa kuchema ngacheme musiyapedze shungu dzake akasachema anodi acheme musiyapedze shungu dzekwake urombo hwake hunonzi ukuru ndava nekuti mabatiro anoita zvinhu zvake nemararamiro anoita vanhu mukadzi uyu anoshanda zvikuru vachiyaruka kusvika nhasi haagari pasi mukadzi akabuda nepapa anopinda nepapa akabuda nepapa anopinda nepapa akabuda nepapa anopinda nepapa asi chambwa raaitwa nderekuti ngaachenurwe nyura dzaakatemerwa dzekuti pese pasvika anonzi muroyi mhaka nekuti kune vanopfeka chiso chake vachiti muchinyi muroyi iye muroyi ari paakawanda sori ngaachenurwe nyura dzakazara paanokusangwa nedzaakatemwa usiku inga akapomuka chimwebvu dzaasina vanhu kana danga ari muroyi aibviswa nani ndiani anogona kubvisa munhu zvinongoshaika zvake ngaazvikurira kana dai anga ari muroyi zvaibviswa nani muroyi kaanodzorera muroyi anomirira zvinhu zvakatishora uyu mukadzi asi muroyi ndapota musono ari muroyi ingadai ndakuudzai kuti munhu muroyi inini izvozvo ndozvandogarira pano zuva nezuva rakasikwa naMwari rega richibuda richidai ndikutevedza nemutsara wangu kusvika ndapedza ndichirengedza kubasa remaziso angu aya ndozvaakasikirwa naMwari ndosaka ndakadzoswa pano imi mukafa hamudzoki munongogara ikoko ini ndakafa ndikadzoswa ndikanzidzokera unopedzisa ravaibata ende nakasi madzimai muri kudaira madzimai muri kudaira muchiri kudaira kana kuti Aí mosika ele dodo tipone ofutu. Jembe. Sunungurai mhuri dzisisi. Azvizvo. Musavatsamwire. Musavagumbukire.
Manzwa. Ini ndinotsamira wakakubereka. Ndiwa ndotsamira. Mwana kana achikura ngakure mune zvakanaka. Vakapota womutemera tunhu tusina kukwana. Mwana anopedzera kunzi murufu. Izvasi chenye. Adai mamuri muroizvi tizopedzera. Ndozvandoda. Izvi zvidai ndapedza nemi kana. Semataura nangoita kuna hanzvadzenyu. Pane chanambozviziva. Ndosvisachi. Ungomudza zvizere zvapera. Ndomashoko andaikuudzai nezuro kuti ndingoindire mashoko andichakuchidza. Handina kuzoziva basi kuti vana tete vachange vachiuya nezimwe hama. Basi. Ini andaka kutuma ini kumurume. Asi zvangouya kundoti ndatongoorera zvese. Kupura ichiri pamwoyo penyu. Kupura ichiri pamwoyo. Tsambanudza indoziva ramasi. Kana wakarwarirwa awanduzi unoenda kunganga kwa wanoenda kupi kwa wachiti muroho yati muudze ndinozoenda kuzozinzwawo kuti aenda ndonzi noona ngwai vagarai hazvina musa ngaisei ndoenda kuzozinzwa mumashure ndichingonzi uroi pese uroi pakafa munhu ndikatambirawo kuti uya urwarire pano akafa anzwa uraya. Asi ndomunhu wandairiwa nezvo. Ndinotoseka ka. Ndiwo ka. Ndiwo chaiwo tete wangu. Ndakakurwirai musindo. Ndimi. Ndaisingakuzivi asi ndakakurwirai musindo. Sorry tete. Aiwa alright. Ndakusukura musuku. Andakana sitima nemi. Apane mirume yakafanana neyatete ndikukamba sei baba kufanana nechiso chinyama. Asi mwana wamakambazira Alizare muningina wangu. vanofanana nemwana kudai. Ndiye muningina wangu ye ndakanzi ndindikamura. Vanhu vacho iwawo vanhu iwawo. Ndichimuchengeta kuchipatara ndichienda zuva raMwari rikaenda nemari yangu. Asi ndakanzi ndindakamura. Mwana wake akati chenurwa ijamwe mbuya zviperi. Ine ndoimbada kuchenura hama dzese dziri. Handidi kuzonzwa munhu anotaura kuti mai ava vanouya. Zvekuti ndavachenura kana muchidafamba inawo futi pane rimwe dare. Famba inawo pane rimwe dare. Namaona kuti pana hamuna kutsikana. Famba inawo futi pane rimwe dare makakwana zvamakaita izvo. Munosvika muchinzwa here kuti vanakuya. Ava vachenura izvenyu. Iwo kumbira tete uregerero. Vakumbira wana ishumba. Tete. Mumuregererawo mwana wenyu ari kurwara. Kuona kwandakazviita nezuro ane kurwara kwaari kwaari kuita kunofanira kunge kuchibatsirwa. Ndokwazoita kuti nemi muri munge muri pano. Asi chakanaka akomana imi kunaka kwezvimwe kushata kwezvimwe kana kunaka kushata kwezvimwe kunaka kwezvimwe. Zvinonakidza chaizvo. Mumuregerera. Mumusunungura. Mukaramba makamusungira hazvigoni. Mumuregerera. Ane nguva yake yekurwara. Ati mupfungwa dzake. Zvino ndinoda kuti zviite zvakanaka. Mungwe ndiri kudzoka kwauri. Ndine zvandabva kutambira manje. Mungwe. Siyambuya udzwa. Mjembe. Mona mata. Alimona mata. Wongo kana kuti. Murimuroti. Muratidzwa. Zvino zvamuratidzwa uchechi zviri kubuda. Azvo zvamuratidzwa uchechi zviri kubuda. Hakuna kana chirumbu kuda kuratidzwa tichingotaurawo tichingoitwawo amheri. Kwacho muchiratidzwa kwacho ikoko kuchechi kwacho ndeyemwe yakai. Ndeyemwe. Zvinopa vakakutendeudzai vakabvira vakubvisai kunyika kuZimbabwe. Hanzi zvinopa vakakutendeudzai vakabvira vakubvisai kunyika kuZimbabwe kunyika. Kuchivanhu aiwa wana ndakaenda kuJerusarema. Jerusalema inoita kuti itozombokutoda kugadzika panzvimbo chaipo. Jerusalema inotonetsa.
muchatodzokera kuti kuJerusarema kumugova ndandiri kunaka. Ndozvandinoita izvozvo. Ndozvamunoita. Mapinda imimi muchechi yeJerusarema. Mukusha kupinda imomo semapindira amaita munhu. Matare enyu musati maakupfeka nguo dzese idzi, musati maakuita muroti, muratidzwa, muchinyi, kana kuti mungazivikanwa kunzi munhu uyu atiwe pano anonamata pano. Matare enyu vakanga vakutsanangurira here mamiriro akaita musha wekwenyu? Vakatsanangura. Vatsanangura vanga vakutaurira here zvamakaberekeswa? Vakazvitaura vakati tazvibvisa. Vakati vazvibvisa. Haya. Zvino inini makabviswa ikoko ndanga ndisingazivi. Asi ini ndigere pano ndozviona zvakadaro. Aiwa ichokwadi. Ndozviona zvakati ziva zvakati name kuti kwati ichokwadi. Nekuti dai zvakabviswa ndisina kutanga kutaura izwi handiri kuita sei? Aiwa ichokwadi. Handiri kutanga. Ichokwadi. Nekuti zvechiripo. Aiwa ichokwadi. Hazvina kwazvakati. Kuna zvakaitwa. Vakati vabvisa izvo zvikati aiwa iwe idodikwa mvura uri pamba inoitwa zvise uri pamba isu regatigarira kana vapinda ndetesa. Aiwa ichokwadi. Kurarama tese. Aiwa ichokwadi. Ndoti handose kumba. Ichokwadi. Zvakagara chete. Ichokwadi. Mubvunzo wangu ini munhu kana achinge apinda pachechi kana kupinda mumatare chabata munhu iyeyo rambai makamutarisisa. Toita sei kuti munhu uyu mhepo iya isaramba ichimungwana? Toita sei kuti munhu uyu aramba achidiwa naMwari kana mweya mutsvene urambe uri paari? Usasangana nezvinhu izvi. Zvino zvakasangana. Chokwadi mweya munako. Kuona munoona. Kurota munodi henyu. Asi kushaya. Munorota. Kushaya anotiita kana. Asi kwamakabva uko. Kwanga kuine dambudziko. Nyura maitemiwa. Mashavi maipihwa. Mukagadzikwa neshavi rekuroya mukadzi muti. Hana kutaura here. Ndoshoko randiri kutaura pano nhasi. Ndora ndiri kutaura pano nhasi. Kuti nanhasi richiri parisati rabva vapwere wei. Munhu kana achibviswa shavi rekuroya rine mabvisirwo arinoitwa riregere kudzoka pamunhu anamatewo zvakanaka. Uyezve kana achinge akufambawo mukama adiwewo nehama asazoita jambwa rekungodzwa kwese. Anatete vacho vasikana. Shumba. Zvakabva kupigwa izvo zvese izvozvo. Tobuda kukumbirwa semombe dzematombo. Ngatadza mwa masisa. Ndoma kuzvi. Ndezvako. Ifa. Ndozvo vanongonditamisiwa ndikavaudza. Neni ndotodaro. Tine basa newe mfunga kuti hatina basa newe. Ngati takakudzinga maningi. Saka vagarirei? Tagarire pano. Vatouya vane basa newe, vatouya nasi. Vauya. Ndizvo zvinotoratidza kuti vane basa newe. Vandinoona kuti vese vazara muno. Ndoro dzemakakosha. Vane basa newe. Vakatomirira mukomana uyo neziromani kuya uzorora. Hanzani musara. Simba. Savio. Zvandiri kutsanangura izvi zvakabva nezvandandichitaura mukoma ndiwo kuti musha wemakakurira kwamakabva uko kwaive netikudzwembira twaitwa tichemberedze musha mupi waafarira wose aishandisa waafarira wose aituma vachigadzira wendiro. Vamwe vacho vakatomwarira, vamwe vacho vakatofa, asi vakasiya vakanganisa upenyu hwevana. Ini ndoda kuti kana muchinamata kuchechi kwamunoenda, ndoda kuti mutaurire mukuru wechechi kuti nditarisirei dare rangu riya randakamboti ndichipita muchechi mukaribata rekuroirya, nditarisirei muntu une kuti mungandishanda sei. Kana muri kuchechi ikoko ndinoziva kuti kunokweshiwa nyora, meni vanokwesha nei.
Tinokwesha nemushonga. Ivo vanokwesha, takakweshwa zvokukwesha zviya. Makwesha zvokweshwa. Nanhasi tiringokweshwa nemarezi. Amai vangu shava mufiye mukuru. Kasai mwenyu pachipfuva. Parivangana. Aiwa dziripo ndozvazvikuti takakweshwa asi hadzizi kurera. Koji. Ameno. Kuita gumi apa. Tikakweshwa zvokweshwa zviya asi hadzizopera shumba. Ndosaka tiri kutouya. Nyora idzi handidzi dzakatemwa nemushonga. Dzinokweshwa futi nemushonga wofamba nayo. Akuda kuzouya achikutemera kana dzisapera hadzakupera. Kana waimuka usiku hausisina simba ripi? Zvakudini? Zvakupera. Ndozvandinotarisira izvozvo kuti tinezvida. Uchinamata zvako mai vako zvakanaka. Ukazozvitarisa pandimi chechina unogona kuti muri kunamata mese asi muchitorewa kuti aiwa zvinoitika shumba. Ivo mafundisi ivavo vanenge vachiziva. Zvinoitika. Akatiziva. Zvinoitika. Hazvi haunyari kuudza munhu chokwadi kuti abasitikana. Nemhuri dzenyu nyora dzekuroya dzinokonzera jambwa. Chokwadi. Mhuri hadzirarami zvakanaka. Chokwadi. Shavi rikangokubata ichero makararai mahamuzivi. Munoti chero nemweri chaiyo. Munoikangana kuti ndeyenyu izvi. Zvitenda zvakadini? Zvakadaro. Zvozopedzisira mangwana hazvichaiti. Aiwa chokwadi havana kugarira zveshuwa. Chokwadi shumba. Tatouya kuti dare badzi iroro rangatanga kuona pamunhu komunhu zvakubva kuti uiro shaviri chakagara nanhasi richiri kuitei. Dai rangokumurwa badzi muche nyora dzokutwa zvakanaka munonamata zvakanaka. Ndosaka matoona kuti anonopa mwana kudai hanzi mbudzi inodyawo pai. Saka tauyawo shumba. Manje iwe unoona mwana iyo dai wakanga waudzala kuti munoroya ndaibvumirana nazvo pane yake kutseke kurovana ungarova tete mangwana ukawana nhamo unonodzana dzekuudze kuti wazovatuka kana warowaona ndinokurova ini kukanganisa utakatsamwa hanzi ndaida kurowa ndiana tete vako mangwana mai vako vanofuma vakati zii baba vanomuka vakati zii okuchemera nhamo ndiyani adakwadzipa kanguva chii musati wakati urowe baba. sorry tete wana tete wacho wane mwoyo wakanaka aiwa kuongorerwa icho waita sebona mwana zvinongochiti mwana hapana zvokuita tongotambura tichifamba tichienda. Zvinopera hakuna chisingaperi. Zvinopera. Mufunge vanhu vandakadedza nezuva hapana vanhu asina kuuya. Nezuro manero. Nguva yedu yakwana ipo patinoponera vanhu. Zvino mumusha medu umu matakaberekwa vana vokuru mune huzangu kuhunye. Vamwe havasitori pano. Kune vanonzi varoi vakucha. Vakagarira kudzimba dzavo. Dzatiri kuita vese vane vachiziva zvavo. Zvino ava muzukuru wenyu vaita munyama nurura. Vana vose vari kutaika njiri. Pane kugadzirwa huripo. Asi zvimwe zvacho kumwa zvinodini. Zvinhu zvingani. Hanzi hongu pane kugadzirwa huripo asi zvinhu zvacho kumwa tunodhaka. Zvinhu zvingani. Zvasangana nevane vemurura wenyu. Zvino zvadaro imatendi chigumisirwa nechibhuku. Zvapane pasina chigumisirwa.
ari kwachuka Ndizana mwacho. Ndakatidzana ndakasiya. Ndingasochisire iwe. ari kwachuka ndiye gotwe musika munongokurukurawo naye rinongofanana naye zvimambo idzudzu Chambudziko. ane misodzi yopamatama haana rugara Haana kugarika. zvinhu zvake zvese hazvina kuita zvakanaka hazvina kuita mushemushe kwemi zvamunenge muchafa nekurwara nei muda kufa muchifambei Ana mchembe kuzana zvino munodi kufamba nevedzinza rekwenyu azvinodi kufamba nedzinza rekwenyu. tinotafamba nakuti azodzokera chitinda tipedzise izvo yacho wanobva wasoramba ana baba wedu vacho variko vacho watinodaka vanhu vakadaro vane miswe Anza nakadara nemiswe yakakura kuti antu asinoda. vane miswe yemajere ndechai ndo vanodiwa ivava Haya, mukafamba vava akuzopedzisa kuti zvizvinda zvipedziswa ndo vatinoda hatidi vanhu vanoisa twembira kushuro sekura vadi vanhu vatadza kuziva zvavanoita vachisveta vana vatadza kuziva zvavanoita vachisveta vana ropa kudai. hamapera ngati hondo yemita ropa racho rinenge zvongobuda hamapera kupera kuti pfu Anzi mapera nasekuru Ichokwadi. Mune zvongobuda ropa racho hariperi kana ndakamazuva angu nguva yangu yakwana ndinonora chingobuda rinozongomira ranongomira kana ndogona mazuva ndikuti ndogona kumira kana 3 months handina munhu wandofambidzana naye handina munhu wandinaye saka ndongomira ndoti asi ndori kunzana nasongo kuti asi ndada kumira here kuti ndane 48 years songo bva saka songo bva kuti amene ndakamira hangu nechine 50 saka so ndakapera ndakabva rangu tange mashoko akadai vakati wakamira waine makumi mashanu 50 hariperi papa rinongobuda asi ndandomumira roti zvotanga futi neurombo mwana handine urombo. ameva kuti muntu kandichidya ndinongonzwa kudya zvimadhari zvizvi ndotonzwa mwoyo kunitira kudya zvimadhari zvizvi kafamba paya nemazibambo ekwako Hanzi mukafamba nemazuva pachawanikwa uvhungudo inoratidza kuti zvakafamba sei pachawanikwa munhu anoratidza kuti zvakafamba sei. hazvina kungotanga zvoga Hanzi hazvina kungotanga njee. tarisa mararamiro awakaita kusvika nhasi nhasi marwadzo. marwadzo hauna kubvira wararama upenyu hwokuseka inyika Hanzi munombovira upenyu hwekufara kutambura. kana mwana akaberekerwa chii ndotokungurei kana mwana akada kuti andichengeta anobva kudzidziswa basa musikana akabva kuSouth Africa akaya nemadhende hembe Akabva azani ndokuya nemadhende nhumbi. aiwa munhu hanzi kana achichema munomatari munomuregedza kuti shungu dzake dzipere akaramba anonotsemuka hana inotsemuka obva saka akadai shungu ndakana murumanodida wana wakada kushanda ndobva vanobva vanhu ndokutambura kana kuroja soezo ne 3 months mari inanatadza ndepedza mubhadhire rent Ripira tuva. Wataracho handina. Shanda toripedza. mune vana vangani ndine 2 Vaviri. vanoshanda mukomana imoshanda kumusha kwamurewako paakaundorora mukadzi wake kumasvingo vangoshanda shanda kuchana bato nditi mama ndaona vasisa rangu rakanyorwa pachipaona rokubuda basa saka pamwe ndichabudawo hamheno kuchengeta imana yekuita yokuiwa ndichipiwa kana ka100 kana ka90 andichakwanisa saka vaatomuniswa muroora atomundidiwa kana kundiona izvozvizvi mukufamba kwenyu kana muchifamba mukufamba ine ukama pane nyaya yakaitika kwete nhasi nemakore hanzi pane nhoroondo yakaitika kwete nhasi makarerwa nemhasa asi nyaya ine makore asi mimi kubva muchikura nhasi akanaka makarerwa nerupasa mangwana nhasi zvinodai mangwana zvinodai kusvikira muyaruke muchidaro kusvikira pari nhasi uri upenyu kuti hwakaita mumise imba chayo inonzi nhasi mwakaita chingai nayo kuti munzi makamisa imba chayo yekuti makachemberera mukati memba yenhasi chero nhasi mukanzi matsvaga chikomba chinongokusiyai chamatadza hapana makungosemiwa munhu wake chiripo chikomba chacho panguva iyoyo ngatichengete mudzimai
sokupenzi inenge yasara ndo paanoya kuti murume wangu akati ndinotengera stendi mukadzi mari yangu yakatochena ndikachengeta mumenyi maina unorora mukadzi ndatochengeta amai yake wafa wanenge amai yake wakafa wanenge pamwe chete haana kana kubhezera akanditengera kuti amai yangu wakafunze amai yangu ndindakawapeta wakafa ndiri nawo ukatachina ndakawapisa ndakazonomutsa akarara ndikati amuona amai zvawaita zvikanzi amai watofa pataudzonotengesa nawo zvikanzi watofaende kupolisi patenda pana amai patinawaudza sisi wangu nana mai yangu ndipokasiya potangozowapfekisa asi nandatowapisa china ndiri ndika vafa amai kumusha kwake amai amwene wangu wakakurira musha kwa pokacheketwa murume wangu akakurira musha kwa ambuya kwa amai patenda kumusha amai yangu wangu ari kuna ambuya wangu amasiposo kana kuti tienda vanhu vaive kana mutenda kana vanhu zvafana ikoko futi kumwana wangu mukomana ndakaenda fune chinokurudzira muroora ndinaingoshoropodzwa mwana akachengetwa nomunhu ari apa guwa ndoraitawo mwana akachengetwa neguwa riri apa pe ndiakachengetwa ndomanya kubereka ukatoka ndani madzi asi akachengetwa neguwa ndiripo ndizochitira kuti asvika tichitaura yambei ndikutikutoera handina chekutaura ini ndikandada kuiona hama yangu baramba kuti ne hama yangu mwana wangu zvikanzi saka akatotengera hama yake wari apa padumbo mwana wangu anoisa mafoto ambuya wake wawo kunzi ambuya makapa ndine chido chokuchinga picha yambuya wake pafoni pake kana kuisa status amai ambuya makafanira kuchengetai nokuti ndimakatisa mwandichengeta ini baba wangu wakabva ndimuendesani please kumusha kwake mwana wangu mukoma vanhu vanomusiya agareko kumusha kwake noti baba wangu wandosvakuita kuti ndiseiwana ndoda iwe ichiite mwanangu saka ndakava ndamuendesa pamuduka wangu ndikatichitaura ikapfuma baba kuno kuti panapa ndikaita sendakagara 5 years handikakanasendera ndikabvisirwa pamuduka wangu bva takautsinyi nokuti papa nemombe dzaziripo sabhuka ngatoti munotopuwa mombe idzodzo ndechiketu makaenda kwachifi pamuduka wangu bva tautsinyi wangoti oyu mwana wenyu ndadzi nangoma ndisiye mwana wenyu ture mwana wangu bvotora inini vatadzokera kumusha patanosekwa kumusha kwenu wangu bambi wangu waimufamba waimuyasondiona kumusha kwenu wanditambudzika kwe murume aipedza kana gora asina kuuya kumusha kwe kana auya wena unorara kumaraini ndichingogara chezvo ndakana baba ndigare kwe murume ndakaita mwana ndine 15 years ndopandikaita mwana yekutanga first born yangu murume ndopandikaita ndiri musikana ikoko kumba kwemurume anonzi George pandagara pandaona kuti imba yachapana ndopakazoya titonga musikana ndichada mukadzi pandi pa2 madhora ekudharai pandasanganya kumushanda ndapuwa 2 madhora ekudharai ndiwandapuwa ndichada iwe nekumushopo gubhuro remadhora 2 ekudhara zvimadhora zvezvi zvazvine mashingo zvezvi vandapuwa pandaenda kumusha kwemandata ndoshandapuwa kumusha kwangu pandagara kumusha kwangu baba wangu akatigara kumusha ikoko andizwa kuona kwaharare ndandirupenyu sekuru wangu awana piyamba ndikandamugara nawo dzimwana dikini ndiri grade 6 asekuru wangu napiyamba tinotisa twagara piyamba andira kuita view chaiyo unasogara kumba kwedu zvakanaka andi asi baba wangu musoenda kufa futi wakati Christina ndinoshanda kusienda kuudza ana yangu wangu aripo wakagara Christina ndinoshanda kuudza ndakunyorera Christina basi ndotsvaga pen nepepa ama yako kuti bakiri mukuti nini zvikanzi ambuye wangu tete wangu vandati inini Christina zvikanzi Christina pandaenda notsvaga pepa reba ndanyimwa nemanesi pandadzoka baba wangu wakutofa wakufemera pamusoro pamangu vafa asi baba wangu aindudza kuti Christina tora passport tsvaga mabasa emaoko ekuzviitira nokuti zvekuita hauna kana plate hauna kapu kana chii saka tsvaga upenyu hwekuita nokuti mangwana uchatambura mwana wangu kana ndafa baba wangu waindudza amiti waizivipa ndiri waindudza kudaro saka ndo upenyu hwangu wandorarama mwana kana esvo musikana ari kundamusiya ari kongo angoshanda kumachips 2 days vatomira basi uyu mukomana wacho arongomemhaira wangoda muroora haasi kuda futi tushoma tonotowaoneka itoto haasi kuda ndatomusi ndakasokumiraka chikoro chicherinda ndaunasopesa kubhadhara ndokumbira 40 years midzuva saka amhena akati hanzi ndichaona ndikaiti sei ndo upenyu hwangu wandikurarama iwo handina murume anondideni ndimiswe nemurume wangu ndinodiwa nemurume nandini kana wani ndakarara ndinorota kana ari murume wangu yakaenda kana ari munhu wandoziva kana ari chii kana ndakarara asi kana ndichifamba chaichodiwa nemurume anondimisa takatoshandiswa kuti hama yangu mumzira todze nemumwe murume mwana wenyu ndaimudo asi ndakarambidzwa newanhu takatoshandiswa kuti inini ndineni ndikana kuzoti hameti makore mangana handina murume anondida ndiwe nemurume wana wangu chaiwo wacho ndotozona kuti wangu wandopfekwa futi nemhepo iri pandiri ndoti ndakada kuti kutsurana mwana wadai unotoona atochinja fesi handikwanisi kukurukura kana nemwana wangu zvinondinetsa nomwana wangu tuyo wavandina wazvo uyu musikana akaenda South Africa kanorwareko kakayamitswa kamusikana kakamwana kariko tirogareko pambe pewanhu pakatogareko pakuti maizvozvi vamai vai vari pagoma vakurwara saka izvozvi takutongwa nechi nevana wavo musina wakatota menje wenye yakasarira inasendaiwana saka mukomana aimba kuti achandikoa muridzi wedumbo yaanondifarira inini kuti anoti anzi munoshanda inondifarira asi arorwara ari pakoma akabatwa ndiwana ugeyo akabata nedzinekisha blood cancer saka izvo zvatori pakupfekwa
Ndoupenyu hwangu washora. Zvakaoma. Ndakakuwara nezuro ndakaenda kwashora nezuro ndakasvika vandatomhoresana mumanazi magaifu. Vatatomhoresana kudai. Amina ndatoenda ndatongobaiwa nebanga nezuro parakabuda zvituka chifano pandinganisa. Ndatoenda ndatongobuda nonzirwa ndakatoshana ndakati Baiwa ni. ndakamhoresana nemunhu saka munhu aida kutema kutema nzimbi. Kuchikora nekina vanotikisa nzimbi. Aida kuchikora nzimbi kudai. Saka manje pandingamhoresana naye banga rera aida kutemesa nzimbi irakavara ndibaya. Ndakabuda ropa ramuchazarare singaiti kuti ropa. Ona vatoshamisa ndikatizwa sauti nesuru. Vachikwa ipapo ndikabva kwamamuri pandikazina unonama gate. Vana vanenge apa ndikati kuve padikidiki babva pauda ropa rakada. Saka imachimbi rakaime vakadzi. Muna zimbuya rakagara apa iyi. Muti atowaone vazukuru. Saka zvazvizukuru pfi. Mwana uyu. Mwana wanga ndiri mwana wanga. Ine. Ndimune mwana. Awutsone mukuru wakwandiri mukuru Zvainenge yachemberi kunoibita sei kuita musikana we? Saka imuti yaagezi. Anogeza semaruwa akushamba. Avenoto kuti ini handizogeze. Zvakaoma. Indiri mwana wechitiri. Wechitatu. Ndaurwa iri pana. Kana uchinge wapinda mukati memba yako yemukati. Pane ichashandira mana. Hanzi kana mushinge mapinda mumba yenyu yemukati ichiva imba yakavanzika iye. Pane zvichaitika here kana pane basa richabatika here kana pane zvichashanda here? Ita hapana. Kutokubvunza kunenge kuda kungokubvunza kuti dai nditi zimunhu akutana. Chete. Ita hapana. Zvapasina kudaro. Iwewe kana usirimo mukati memba iyoyo, kana uri pashi pane madzimai asi mukadzi wako, unonzwa sei? Ibvapa. Hanzi munonzwa sei? Pindai izvi. Muchinyanya kubata mishonga yamusingazivi. Mopedzera makurohwa nevanhu. Pendura zvandatanga kubvunza. Hanzi kana imi mihungwe musiri mumba menyu Uri pane vamwe vakadzi. Pane vamwe vakadzi munonzwa sei? Asiri mukadzi wako. Unonzwa sei? Munonzwa sei? Maita mwana munhu ndinomubvunza nyaya zvinhu zvakavanza. Ndauchiende. Hapana zvamunonzwa? Hanzi hapana zvamunonzwa sei? Waakuwana. Uri kunyarani vanhu? Hapana, ari kuzviziva zvandiri kumubvunza. Ari kungobata-bata musoro wenyara. Hapana chinonyadzisa. Chero ukadini izvozvo uyandodaamapenzi ndiye mwana Vanonzwa manyawa vana vakadzi vasiri mukadzi wavo vanofara zvokufara zvine. ndiri kubvunza ndishamwari vakadzi ndozvanoda kutisana kuna ndizoziva kuti ushamwari wako hwakadini. Wagona kutidaika vanzwa hakuna kwaunoenda nako ndava nekuti Hasi zvironda. kana mupostori handisi mupostori. Havasi mupostori. Ndirisvikira handisi mupostori. Kutokutaurira chokwadi ndokwandinotoita. Kutaurira kuti iwe mishonga yako yawaibata mwanangu, dzimwe nguva unotozvirasira mbeu unokuona vakadzi vasiri vako. Ita hongu. Usabatikana musoro. Kuda kubata musoro kuda kutobata musoro kuvhara kumeso kuti ndingatadza kuzviziva kuti unonakirwa woga nemukadzi wako usina kufimba. Zvatanyoka.
Tadzamunhu kungodaira zvinhu zviri pachena. Waendapo watuta mishonga. Pedzisira wakuita mubobo wakuzvirasira mbeu wega unenge uine mudzimai. Nengoona maruro kwechete. Ndinokuudza handimbofira kunyara kuenda kutaura. Ndinokutaura handimbofira kambokunyara kana pamwe chete. Ukama hwedu hwochaita iwe nini hunge tataura nacho. Chokwadi chabuda pachena. Ndokuti zvipere. Tikaramba ndichikunyenyeredza hazvipere. Charamba uchikwira vakadzi vevanhu usina kufimba. Woti waenda kumba kune mudzimai tuzuzu. Hakuna chinhu. Fukuru. Zvaunotoziva iwe kuti mbeu inotorasika. Zvaunotoziva iwe kuti vakadzi tinovada chazvakagara mune vakadzi vangu zvinenge zvichifamba. Ndiba hene ndisingazvivi zvimwe. Fukuru. Kwete. Wazopinda mukati memba ine mudzimai wako. Hakuna chinonofamba imomo. Kamba nekuti wakatambidzwa mishonga nekuita mubobo zvese ipapo. Muya ndimi munogara nemurume. Munobva muona here achitambisa munyende. Vanotorarira kutoita zvokutongoti kutozungusa. Vachindeni itaitione zvavanenge vachiita. Vanenge vachitoita chaizvo zvekuti vane munhu kaomutoti handina munhu. Ngati komukuitei. Pamwe Ndingakunyepereni ndovata nevefuti. aiwa Ini ndinovata nevefuti. aiwa Saka vanenge vasingazvizivi. Unenge usingazvizivi. Hando vanenge vachirota. Aiwa mara mzanambia ndikusabuda. Ndinorota ndichirara nechi mukadzi uyu handimuite chiso chake anenge asina kundiratidza. Ndinotorota ndichirara Chimirai manje. Zvamaifana kuziva izvozvo. Tapedza ipapo tobva taenda pachikamu chekuti kufarira kwamunoita kuita shamwari nemadzimai. Pane zvinozoitika papi ipapo. Asi munongoti mboni chete dzadziona mai. Madzimai havazi varume vese vanoita sezvamunoita kana muchinge mapinda pane marongwe kudai. Hanzi havasi varume vese vanongoita chete sezvamunoita kana Chinozokupai kuti muchitambisa munyendo muchidini chinenge chachini. Chinozokupai kuti munogona kunge muchitambisa gumbo renyu chidai chiye chiri chii. Mai vangu shava. Nguva idzodzo manje dzinenge dzisiri pandiri saka zvimwe zvacho handinganyatsoziviswa. Zvinenge zvichidii muchitambisa munyendo. Pamunotambisa gumbo renyu nemuchinzwei? Gumbo iri Mai vangu shava. Zvinoitika makawanda. Haisimo zvenyu. Zvinoitika makadini. Kumurwaye zvinhu izvozvo zvikone kubva pamuzi. Hanzi biswa zvinhu izvozvo. Unozoshamisika masvika pane mamwe madzimai apuzi vaya akakurovai. akandipa wacho mushonga uyu ndiye wandisikuziva kuti nekuti pese pamaifamba mese maiziva kuti pamaifamba pese ndaifamba nemi ndainga ndichikuziva mukufamba kwandakaita ndakafamba kamwe chete ndakafamba nadzimai yangu ndichienda ndichataura kuti pana vamwe amai vari kuti jambo rako raita sei ranyanyisa saka ndoda kukuita sei ndoda kugadzira ndaenda nefrendi yangu vakati gadzirwa wacho wakati handitenga jira reretso ndikatenga zvikanzi tichaita dira aiwazve zvimwe zvingatisiyanei nazvo izvi tiri kutaura nhau dzemushonga vana hakuna kumwe tiri kutaura nhau dzemushonga tambonge takananga takadai zvitaakudzoka nehweza ndiri kunova pamuwanhu tora mushanga mabinzi handiutendereswederai kuzvishona kana iri imwe chete ndakanaka tigara ipapo imini maifamba maenda kwamutoko maenda kunopesa maineta wakadzikoko mirarika ndati vasiye vakaita sei ndiri kupenga kaini tiri kuvataura kuti maibata mushonga pekutanga vapfuma zviva kuti aiwa
mushonga wandakabata ndiwo wandikutaura kuti takaenda kuna machira asi mushonga ndingapfudze machira iwaya koite machira amai iwawo wakazondipa mafuta ekuzora akanipa mafuta ekuzora mbuya iwawo ndiyo yakanipa mafuta ekuzora zvikani mafuta ekuzora asi pandakazoenda nejira rachiro taakuenda ndakakwamba namukomana zvikanzi machira wakapiwa nemushonga wakapiwa hakuna kunaka saka zvandikutaura pari kupenga here ndo zvandikutaura ndongana asi ngati ndiri kupenga here zvandikutaura kana makakufanaaikauzvati zvakashanda siyai zvakadaro musaumberi ziyaitibitsana nemunhu wangu hamusati marichaira zve handingoswere kunyengerera vanhu vakadai vari mimisiyana inazvo tipedzera nendega nawo ndosaka ndakamudedza pano handingadedze munhu handisiri kuda ndiri kudedza munhu handiri kuziva kuti ane kubata-bata kwaakaita oda kunyepera kupuma nevamwe asi iwe kuti wavonga watiudzwa nani pawakaenda kun'anga yako handii wakasvika uzwa zvinhu zvakaipa sematauriro handiri kuita newe pano iko kumupostori kwacho handii wakasvika zvakaipa ini ndiri mupostori ndiri kutaura kuti zvinhu zvakaipa zvawakabata ndiri kupenga ndiri kutaura haidi kugara ipapa ndibvutse hai namai vangu shava mufirozenda uhungwe uku nazisabuya mai wangu uyaiungwe zienda kuchikaka kutunune makugwedzera kaviga makoseke mutema nyashaka handikoiti zvese zvanachera vakandiudza kuti munhu mudzi chokwadi kwasamudza chokwadi unomumisa kuti azobvuma chokwadi chakuda kunditambisira nguva muchindipedzera kwaimiswederaipo zvonderaipo kwaatete mungazogwa kuzangukusa chidowangoshanda naivo kumbanga ugoipapa usingagoni kutaura chokwadi ungeri upenyu unonyengerera chinhu zvakaipa vana vachitambudzira kudai somazvovoro ndiona ngochiroya vana tadza vana vanenge vachitambudzika mukati memusha husifa kurwara kwako iko kundira kuti ufe nako nekuti haubatsiri chinhu unonotuta mishonga yakaipa waituta wauzodzi yakashata wauya panoda kudzoti yakashata urikungoramba uchidaiwa urikunditaura kuti jina reretsoenora ndingataure pano pamadzarakupenga soenzerawo zvakanaka kwizai miri chete inyendosiyana naye soendera nechepakati nauti chairira ndikutaura ndati mushonga ndakabata handinakubata taurai mushonga ndakabata makabata gonwa murikuita handizoziva ndizvo zvandiri kuita wakadzi musandidaro ndinenge singazivi saka ndiri kuti taurai zvese zvamunoziva saka ndiri kukumbirawo asi handiti mati makazviudzwa mbomira dzima imbomira handiti mati makaudzwa kuti imimi mishonga yenyu yamakabata yakashata ini ndasvika pano ndakuudzai kuti mishonga yenyu yakaita sei yakashata asi mama akundiitisana manje zvandinoita inini munhu akandiitisana imbogara pasidzi imbowatsanangura zvazvinoita panapa mutemo wangu wepano munhu ukandiitisa nharo nekuda kwezvinhu zvaunoziva kuti ndakambozvinzwa kana kuti ndinozviziva kuti izvi zvinhu zvandakabata zvakaipa ini ndinonzi mabvongonyedzi baba ndinokubvorongonyaipa pamukasaza kuziva kuti denga tiri kumukova mapinda ne kugara panapa kudai kuzvinyinda nekuti ndinoziziva kuti ichi chikaramba ndodai ichi chikaramba ndodai kusada kwangu kuti kwakauya mudzimai venyu nezuva ina handirambi kuti ndiri muroyi muri kuzvinzva handirambi kuti ndinoroya ini totoudza nyika yese kuti ndiri muroyi kusada kwangu kuti pakauya mudzimai venyu nezuva ndaifana kunge ndakatotsanangura kuti chiregai kunodedza hama ngatibate mushonga wekudzorera maimama chete hapana pamaimbogara zvakanaka maipafa murubanzo asi ndakati regai ndinzwe tsitsi mutange mauya ndikubvunzei nemuromo wenyu kutoita kukubvunzai
ingadai ndakangobasira vanhu ava nesuwo ndakavaudza kuti batai mushonga wekuzorera tione kuti munhu akabata mishonga yakaipa mumusha ndiani. Yaitanga nini? Manga musinganzwike pano mapinda kusvika maakupiwa nemubobo kusvika maakupiwa nezvimwe zvaakutambudza mhuri mukati memusha. Madzibaba wakakuudzai kuti zvinhu zviri kutambudza izvo maama nditaurirai handisi ndatanga kukuudza here muchisvika pana ndakutanga navo nemaipire zvinhu zvakadai mukazotaura dzamadzibaba ndikati zvasiyana ini zvandiri kutsanangura ndo zvazvisi sekuru undamamakura zvakanaka unenge usingamuziva kuti chii usaziva iwoyo mati makambozviudzwa mukazviudzwazve kana akava mwana mudiki akadai atotaura nekuti haana kuperekedza kutora mishonga yako ba pana akuperekedza ndiani akuperekedza nendinda akuperekedza. Saka iwewe ndoda kuti uzonyatsosanangura zvinhu zvise zvakazara kuti wakafamba nepapi mubobo unoita here kana kuti hauiti mishonga yako yakaitora kupi nemazita ndivanani nemitumbo yavo ndopanguva yatasvika nekuti wanitambisira nguva wanitambisira chinyi nguva yangu ina handitambisiri nguva kana kuda kundifananidzana namadzibaba ina handigoni mishonga yevarume ndiyandakazara nayo imwe ndinokukweshai imwe munomwa imwe kudai ndakatarisa ndiripa ndichiseka futi ndakaenda kuna mbuya mushonga wakandipa ndinoziva kuti wari kundipa mushonga unoita sei wakandipa kaganda kadiki achibva waenda neni kudhamu anditi takuchenura saka tichaita bira ndinahavo ndikabva ndatodaidza ana amai ganda mushonga iri mwana kana waona munhu wakutsamburirwa ganda rakasangana nemushonga vachibva anditi mafuta aya ndeyekuita sei ndeyekuzora vachibva vazoenda neni kudhemu kunoembererana sekuru vacho vasati vafa iwoiora babva ndaemberera kumvura panenge nasekuru vacho vasati vafa ipapo pandakabata mushonga ipapo sekuru pedzisai n'anga dzamakafamba kuziva kwandakaenda nemukomana namozi nemunin'ina wangu mumwe anonzi mozi panenge echimwewo panenge apo vainzi sekuru ani awekuchicha aiwa waigara kusaidi kunyasina kawadasvika ubva watongoti mushonga mushonga wemakushandisa ndewerapi ndipakuchiti ndopachiti mapedza vapera here vamakafambira mushonga ivi rese kovapera pamaifamba muchienda kwapera akwamtuka ndinomubata mataura n'anga dzemunomudhunhaka ndodzamataura mbirika zvakanaka nauya apanapa kuti tigone kuziva zvimwe zvasara mushonga uzvu handina kuti simuka handiri munhu ane urwa mushonga uzvu ndouchashanda ina handichada kushanda ndakuda kugara ndine vamwe wada kutobatsirwa vese vanauya navanhu vada kutobatsirwa mapika zvapera mataura n'anga dziri mbiri tapedza handisi kuziva kuti ava vanyuwana vakarapa vanga vakurapa mwana uyu vakachena here handininawo ivavo dai ndandinawo daenda tokuudzai ava handininawo ambuya ndiwo andataura kanemigarauu pane wakauya pamba paya pana amai taira polisi naamai aigara kuseri aigara kuseri wayo vakazobva neshuga baba wayo achienda tivamuravira mukuisika vakazobva nechirwe cheshuga vaya pane kasekuru kakauya kapfupi kaiuya namaibheu kakabva kwamaibheu kakauya namai kandurapa mwana wasikana
Kakaira wakaigadzira mudzimba. Kairapa. Kakapinda mumba mangu inini kakaita tsva. Kakaita mumba ndichina Elisa. Kasekuru Kakangona mabhegu kati. Ndisi kuti kairana mabhegu kakafa ndikafa. Ndiko kamufuriro. Awa manje avana kumugara nechini. Iye aiti ndikugadzira pamba. Akagadzira mwana wangu ine Elisa. Anza kugina mwana mimi. Inini ndikazochema ndichidedza ava achimupunzira pasi soni zai. Ndakachema ndanchiri mudiki. Asina ndani mu second born yedu. Ndachema ndikabuda ndikasiya mwana ndikadedza ava vakazorwa akang'anga ikako. Handizivi kuti vakanga Uyanga ichirapa mwana ichipunzira pasanzi zvezasi. achiiswa zai kaneni zvavaipokuana arikupinga pamba vanhu vese ngwani Nemwana. namai namama iyo manga iyo yakauya namai yakauya namai tesi takandonyorodza mamutauro dzese vese vaivemo ava tesi takatengerwa nyora dzakauya namai mai ndo wakauya nayo akati ndogadzirwa musha pano mwana wangu wemese saka sasingazoi kuti utemerwa kwati kuita kuti utonyangadzwa Mama vazowaizvi kuti mai ava dare raita kuti vazenge vachizosimudza n'anga yavo kupinda mumushechi. Zvakafanira neni inini handikutangi kusimuka pana kuenda kumba kwenyimi pasina nyaya ndakuudzai iripo yamunoziva inozoita kuti inini ndisimuke pana ndizoenda kumba kwenyu. Hazviiti. aiwa panyaya iyi yanga iri nyaya yanga iri nyanga yekunyanga iyo yanga ichinzi inogadzira inini mudzimu ndozvanga ichiitwa namai vangu nababa vangu Amai vangu. saka ndobva yauya manga iyi uwanga wasipo paiti ndogadzira mudzimu pacho vanga vasipo ndikatoridzirwa mbira ndinooma dzikatorira hanzi mudzimu ukanosvika saka Manje mudzimu unosvika pane munhu aneshavire urwe yakomana. amen saka apa manje ndopazvikazomheno zvazvakazoitawo Parakadze mudzimu wakomana. kwanga kutongoiswa zvinhu zvakaipa nevanhu iye mwana wangu atotora second born haana mwana atorambirwa vamese vari kuramba vachiti azvai haana mwana kusvika saka ndikuti inini Iye vazukuru vese varimo. Munoziva here kuti chinonzi n'anga nezvikiro zvakasiyana. Munoziva. Vane vanozviziva here kuti n'anga nezvikiro zvakasiyana. Kare kare vakawambwa madzinza enyu kwaive nemasvikiro nen'anga. Tiri kuenda kunga tiri kuenda kusvikiro rebunhu tinonzwa kuti mvura inonaya rino. Zvipi nezvipi zvaitika mudunhu. Ndiani ari kuroya mumhuri yese iyi. Chinyi chiri kuitika tobika duro here toita sei kuti mhuri dzirarama. Ndovanonzi masvika. Vakaverenga makwecha angu ari kumusoro kwaananzi n'anga. Ndosaka ndichitanga ndapotera ndozoya kuzokurukura naye. Kune munhu here wekuti anotaura nehomwe yangu inini kana ndisipo. Munombotaura here nehomwe yangu kana ndisipo. Akwete. sekuru ada kuedza kufunza kuti mambonzwawo izwi rehomwe yavo herina izwi ravo kuona kuti zvakasiyana here. Akadini izwi rehomwe yangu. zvakasiyana nehomwe Nderemunhu wechikadzi. Ini kana ndazouya ndinouya nezwi rangu randairarama ndiye. Ndo zvinoreva kuti svikiro. Asi kana iri n'anga izwi ramunoziva zuva nezuva. Nongozuva rakadaro. Nekutobvunza kuti wazokuru mafambiro echimudzei zvamafambira. Tinooneka kurabaya. Zvino svikiro haridaro. Svikiro haridaro ndotanga ndauya ndini wemhepo. Ndogara. Ndonzwa kuti vapwere vavingire. Ndonangara ndoga nemboni dzangu kuti kunetsa vana chii chakatangira papi chichapera sei. Asi kana airi n'anga ayo izvi zvida vanzi handiti muri kunzi muri murohika zvokutaura izvo ndi muri kunzi muri murohika ndizvozvo idongochenerwai muri murohika ndizvo zvinenge zvitaurwa nevanhu. Mboni dzekumhepo dzinodiwa.
munhu auya mudare unofana kuona kuti unoyi mbavha uyu chii auya nei padare abva kupi ari kushungurudzikana haana kudya akarambwa akadini ane chirwere akaita sei. Ini ndinoona chekushura matongo kudza kuti ropa rakwe chero wakasimba zvinenge nokutaura kuti iwe enda unotariswa kune wechingiringiri washata iwe ndo zvinoita midzimu. Ukanga wafamba kwakadaro hatingazova nekukakavadzana kwatiri kuita kuno. Ukazobata chakati ukazopiwa zvakati ukazopiwa zvakati ndava nekuti wafamba pasi chigare risingadi urombwa kana kupiwa mishonga inopandika mukati. Handingati ndiri bishi kubvisa ushereketwa mukati memusha. Ini ndini uyo muri kuuya vazukuru ndiri kukupai zuva nezuva. Handina chandiri kuita ende kwamuri kuenda hamusvike ndiri kukuzorai tsvina. Nganditi kana muine tsvina dzenyu ngandidzisuke mangwana moya muchitenda kuti sekuruwe takakona tiriko nhasi takararama zvakanaka tigere. Vana vakurwawo masiku mana kuenda kumishando nesu takudiwawo mudzimba ndo zvinhu zvatinoda ende ndo zvinhu zvatinofambira mwaka nemwaka zuva nezuva ndichidzokera kubva kunyika dzimwe ndichigara kuti ndivanaani vandidana dambudziko ndereini ngariponese sei. Handifaniri kuti muzukuru anouya kaviri katatu achishema dambudziko rimwe chete. Ngaanditi ndikamutambidza zvandinomutambidza mwana wangu enda unoshandisa ukumbire ukudzinza rekwako rigone kukuyamura. Zvokwadi namai ndinofana kuzwa kuti zvinhu zviya mwana uya haya. Kuimimi siyanai nazvo ngadzivadziva ndo zvinofana kunge zvichiitika basi. Zvine murume uyu kuedza kumutsanangurira iye anenge achifamba munzimanga haafambi mumazvo. Chokwadi chero ukaenda kumasvikiro kana uri svikiro unofana kuziva kuti tikagadzika ichi apa unofana kundiudza kuti munei. Kana uri svikiro unofana kundiudza kuti muhari yandakwiribira apa inei. Kana uri svikiro unofana kunditaurira kuti ndine vana vanga. Kana uri chinye muri kupanza vandirorewa svikiro nenganga zvakasiyana. Nganga dzimwe dzinokandakata dzimwe dzinoti dai vazukuru mavingi kuti basirane izvi zvidai vanga vari vayo kuti mavingi itibatsirane handidai matoenda kare zvinohaiwa kune dzimwe zvinokurungwa pasi chigare zvinoita kuti tidzure mudzi wenyaya. Apa tudzurirei apa vanhu ubikwa here apa vanhu ubi nyaya yedu yokuda zvakanaka. Mhuri yega yega yotambanukirwa nechiraramo chayo mukati memba yayo. Ona kuti takakwesha manga tikatenderera mukati mematare maase tikasangana navo vakatiyambusa. Tiri mwana anoti zuva nezuva irombe richipinda zuva nezuva masozi matama richipinda. Ndatonzwasise vaitati iwe handina kana kwatiri kutirira dumba nenhau yekuti mhepo yakagadzika pavari inoti kuti akufoka chikitoni mwana. Vana vaya panzvimbo yekuti vange vachigoverwa mabasa vachigara vachichengeta amai hazvichagoni. Zvakuramba zvakatitsitsa. Nhasi ndo zuva rei zviri nani tiedzebwe nekutandara tichibasirana zvakanaka. Ngati vanhu vauya vapona tazavasa tataura mataro chabuda chi hapana tinoda chemangwana chinoverengwa panyika. Here kanoti iye handitoidi ukangosvuta ichete hasitokurowana svutai svutai ndosvutai. hanzi kubva nhasi nasekuru ndoda kuti mupute iwe
For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV